anondiona ndomupikira nakubangu chaiwo ari pachu pane mazono vakajedzwa kuda kudya zvavasina kuko murume wandakasvika achirara patsapata nhasi uno nhasi ndondosemwa endakwe Kunyarara murume nyu ndakabika newe mahukewe mhori ndiri zera ramai vako zvinenewe zvinenewe aiwa kunzewo you ayo ne mazana kadzeita nasano ndinondo ndonzi mabhonde nayo mwana ipo mamai uku zvitembe ngadi zvanzi kuda ande murume ngoma ku 4 days dzese takadzwa nanhu tangari panapa kumba kumbifa nenzara nevana kana vazukuru vake chaivo chaivo hatisina nguva naye pamusana pakoyo mwana mukaka ani mukaka pamiro ndingaparikwe newei vanasina kurayiwa munonei kudiwa imhosva aiwa itori mhosva nekuti tsvaga wako murume asina munhuusina mashuga nemusoro wakachenaiwo anochengeta imamai o kwauna kurayiwaaaaona mukaaaaa tichititaure nao zvakanaka amai vako ndo asina kukuraiiamai vako havana kukuraiiakukurakidzaakukurakidzaaanangurinokuparikwa nemwana nemuchechepaiaa